Machembere. All right, all right. Godo nehwema uchariona, uchariona. Godo nehwema uchariona, oh, uchariona. Godo nehwema. Vakomana ka vakomana ka nepfenyuro is time, I'm sounding good all the time. Regai nditambire gogo, makadiko gogo? Tinofara zvangu, Tembo. Machembere. Aiwa, takanaka isu. Aiwa, ranzwika, ranzwika, Tembo. Tinotenda. Right, gogo, tinokutambirai nemufaro. Tinotenda makwanisa kubatika zvekare nhasi, sezvatinoita masvondo ese kuti tinokukokai kuti tikurukure nhau dzatinenge tiinadzo. Right, mazuva apfuurayo ari pamashure, ndakanga ndabvunza mubvunzo wekuti, gogo, yo matorerwa ari kuitwa fembo iri nepese pese, mukazotitsanangurira kuti aa, haisi nyaya yekuti rinongoda kutorwa pese pese, ende rine zvarinotorerwa, rine zvarinoreva. Izvozvo chaizvo. Nekuremekedzwa kwaro. Now nhasi ndauya neimwe nhau, gogo. Ongu. Rine mazita ka. Ongu. Unonzwa kunzi hanzi nderehondo, nderematare, hameno mamwe mazita andinoziva ndiwo ayo ari maviri. Aiwa, ndizvozvo chaizvo. Mamwe acho anoti kudini? Ah, pane fembo rehondo, poita fembo rematare, poita fembo revekumadziva. Ah, zvinosiyana siyana nemaererano nekumadzinza kwatinobva. Vamwe varipatsanurawo nemupatsaniriro wakasiyana siyana. Asi fembo rinonyanya kushandiswa nemadzinza mazhinji zvisingazonyanya kupesana ifembo rematare nerehondo. Zvichishandiswa zvine mupatso yakasiyana siyana. Ende rine magadzirirwo zvekare anosiyanawo futi nemadzinza. Rekwanzou harimbowanzofanana nerekwaTembo, nekuti fembo ndiko kutanga kuti chivanhu. Ko zvino kana muchiti rinosiyana rekwaTembo nerekwanzou, takungovatenga kamumbare umu nekwaMachipisa umu? Munenge muchinakidzwa ine nekuzadza muno ako, zvinorambidzwa. Okonze ndanonditengera rematare. Ei, harina zvarinoreva riye rekungonotenga, nekuti zvazvinoita pabikiro iri, bikiro ndo zvimwe chete nekuti bute kana kuti fembo. Kutaura kumwe chete, mitauro inosiyana, asi tichitaura zvinhu zvimwe chete. Bikiro ndo rinotangisa kuteedza hwema hwatinoti hwekuti tizive kuti aiwa, uyu mwana wekuere, kana kuti anzou vapire nzeve kwandiri, hunge ndafemba fembo ravo. Izvo zvinoita kuti vanditeerere, vamutse musoro nekuti ndienda kweva fembo ravo, nekuti panoitwa bikiro iri, pane zvinoitwa, pane kukumbirirwa kukuru, kushedzwa kwemhepo, totonosiya tomboriombeka kumadziva nekumapako. Kana ndikazokupa fembo iroro, hamusati mambozwa chinzi, "Ah, ndashamisika kuti fembo chairo ndo raita kuti bofu risvinure." Hongu, rinenge rine simba rarakapiwa. Saka naizvozvo ndinoti fembo haringoputirwe kunakidzwa sezvataakuona zvichiitwa pachizvino zvino. Hazvinyanya kutsamwisa hazvo, zvinofadza, nekuti zvinenge zviratidza kuti vanhu vane shungu nekuteedza icho chivanhu chedu ichochi. Paviri, asi ukasaringwarira fembo iroro zvekare rinokuvharira uye kukuvhurira zvinhu zvako. Same fembo iroro? Same fembo iroro rinokuroya, same fembo iroro rinokuroyonora. Right, now inini ndoda kumhanya ndisvike panyaya yangu, nekuti pane maparuriro mamwe amaiita ekuti remagadziriro erekwanzou nerekwamasamaita rakasiyana. Ndizvozvo chaizvo. Inini handina chandoziva pakugadzirwa kwaro. Zvino ndinoziva sei kuti iri ndo rakafanana nerekwangu? Zvazvinoita, fembo haringotorwe samaita, nenyaya yekuti haasi ose madzinza anoshandisa fembo iri kuti vatsvagise hwema hwekuti uri mwana wekwanhingi. Zvinosiyana nemadzinza, sekutaura kwandaita kuti Vamwewo vechichawa vanoshandisa hupfu, vamwe vanoshandisa mupunga, vamwe vanoshandisa zviyo. Saka ipapo panoda kungwarirwa. Ende kana zvandakuona zvavakuitwa pachizvino zvino kuti tinotokumbidzana fembo remunhekwe. So fembo iri rakanotorwa rakanokanikwa, ndinogona kutaura kuti ah, ini mwana wokashoko andirwadza chaizvo, handikamuona achikunguruka nechibhora chibhenzi, inini ndisina, regai ndinotsirika. Fembo iroro rimwe chete iroro rinotoita izvozvo, zvotongoona zvako zvakutodhakwa, wakutoshanda uchiita sekuti hapana chauri kuita. Saka fembo iroro ngatisangoritorei sedambe kana sekungonakidzwa. Harizi shebheti fembo, harizi kana chinonwirwa kudhakwa, haridhaki kareri. Saka handione chikonzero chaarakuitwa. Fembo rinofanira kutotorwa roendwa paauta yako yaunozvikoshesa iwe wakahwanda uchitaura nevanokukosha. Ndo zvinoratidza kuti fembo rinokosha. Zvino kana raakufembwa mukombi, nhai Samaita, richakosha papi? Richava neuyerwa hupi? Nekuti inini ndinovimba kuti fembo chairo ndiro rakandisvitsa kusvika pandiri pano, nekuti ukataurira zvaunenge waritaurira uchitaura nevekwako, chokwadi punduso unoiona. Alright, now ndiri kungodzoka pamubvunzo wangu. Nhasi ngatiti riri kudiwa. Ndanzi naasahwira, aa, zviri kuitika izvi, kuti tikwanise kukumbirira nhau dzako, chienda unotitsvagirawo fembo rematare. Yeah, ipapo ndiri kupanzwa zvazvinofanira kuti zvichiita. Varipowo vamwe vanoita mabhizimusi ekutengesa iro fembo vasinawo nechekuita nekuti rine uyerwo kana kuti harina. Zvinenge zvakwauri iwewe dunga munhu kuti uchinzvera kuziva kutaura nevari pauri, ndo vaerese fembo iroro usati watanga kana kurishandisa zvaunenge waarayiridzwa nasahwira. Rova riine huyerwa, risangova kuzoti unenge wakungofemba risina zvarinoreva. Okay, alright. Saka kureva kuti ndogona kunotora hangu iroro rekumabhizimusi, handiti ka? Asi ndouya naro maybe kuna asahwira, rotaurirwa zvakanaka zvarinogona kutaurirwa pariri. Hongu, izvozvo zvinokwanisika nokuti varipo vamwe vanongoitawo zvebhinda vasinawo chinangwa chekuti havatozivewo, vakatoritorawo rakadaro. Asi iwe zvinenge zvakuda dunga munhu uzive kuti unotaura sei nemhepo dziri pauri. Woriyeresa iwe usati watomborishandisa, nekuti kungoshandisa fembo kune njodzi. Vamwe unonzwa chiti, pandakangotanga kuita zvechivanhu ndichishandisa bute, basa rakabva rapera. Wasimudza mhepo dzisiridzo, wasimudza mhepo dzekumadokero, kumapana akaoma. Hazvirege kudaro. Fembo haringobatwe, nekuti kazhinji vakaipawo chaivo vanotoshandisa fembo. Paunongobata fembo ipapo watosimudza nemhepo dzezvikwambo kana kuti ngozi dzakaraswa dzakutoteerana newe. Ko paya panonzi uya hanzi zvambwa chambwa, zvinenge zvichinzi kudii? Chambwa imhando futi yefodya. Ehe, saka ndo inotogadziriswa fembo iroro. Chambwa ndo chinokumbirirwa kazhinji uchishandisa se tinoitira kuti chiko ndo inenge iri piwa. Fodya isati yasanganiswa sanganiswa inenge ichiri piwa, yokuti inenge tinoti ine simba rese. Okay, haisati yapiwa zita kuti yayema yematare iyi, yaane zvakati, yae zvakati, iyi ichingori raw. Ehe. Chinowanzoshandiswa papi? Ndogona kutongochitora ndonochitswa kumba kwangu ndotoputa here, kana kuti chinoshanda chiri chambwa chakadaro? Chambwa kazhinji ndo chinopinzwa nacho mumasango apo paunenge uchiita nheuro. Kuti usvike munzvimbo yevaridzi unofanira kunge uchiita yatinoti pfupiro, kuvazivisa kuti ndakumbopindawo kamudare musango renyu, rokubvumira. Saka chambwa chipo chekunge tiri kutenga kana kuti tiri ku, ah, ndingati chiko, tiri kupinda mudare, tiri kukumbira kupinda musango revaridzi. Saka kuchaise kuti uri kuvabatisa chibatiso, kupfupira masango. Hazvigone kuti upinde masango usina chambwa, nyange uri rudzi rwekupi. Mutemo wedu muno muZimbabwe, kana as long uchingokumbira uri muno muZimbabwe, unototi upinde une chambwa. Now nyaya idzi dziri kuramba dzichikora muto. Matiudza kuti dzimwe fodya dzatongotenga tichiti nde iyi ndeyematare, ukangotora ukangoputa kungozadza ako mhino mahara, nonzwa nekuhetsura. Last time akambotitaurira kuti doro remudhuna, haungaende kunotenga doro remuchitoro uchida kunokumbirira. Kana kuti uchida kunoita nheuro, nekuti doro iroro rine mazwi anenge achifanirwa ku Kungonoumana musango, wodzoka wotoona zvatoita wesi. Aya, aya, ya, ha, zvakaoma. Tinenge tichiramba tichidzidza musi nenguva. Ndo shungu dzedu, marayirwa iwaya. Dzimwe nguva ndo atinenge tichitsvaga, nekuti unenge uchinyatsoona kuti why ndiri kuramba ndakati batirirei panyaya idzi mazuva ano. Inyaya yekuti uri kuona kuti, sezvamataura gogo, kuti vanhu vanenge vane shungu, otongoona pese pese munhu, otongoona pese pese munhu. Pacho shungu dzacho dziri kubva dzazotiwisira mumatambudziko atisingazogoni kupedza tiri tega, sekutanga kwatinenge taita sanadunga munhu. Nekuti vazhinji vanobva vati, "Ha, inini ndiri kutoputsa fembo nekuti ndine njuzu." Hakuna njuzu inofemba, vashoma, nekuti mhepo dzemvura idzi kazhinji zhinji dzinenge dziri vatorwa kwatiri. Vamwe mweya yevazungu vakapararawo, vakadendemara mumvura, havanei nechekuita nefodya. Ndosaka muchizoona vachitora mawaini, zvinova zvakutoreredzwa nepasiripo. Zvikange zvadaro, kwakuzonzi, "Ah, mune ngozi yamakatora." Uchazo hatina kuuraya munhu vedu, wenda timumusha mune ngozi. Chikonzero waenda unotorana nanjuzu mupeperekwa, mhepo dzevazungu vausingazive. Vamwe vakafa vachiponda, vamwe vakafa vakajaira kuona ropa, vamwe vakafa vari marombe, dziri mbavha. Wanotorana nengozi iye, wakunetsesa dzinza rese, rakutozoda kuti riungane titande mweya. Asi wakanoutora uri hwani, uchizama kusada kushanda, kuda zvakapfava. Ya, aiwa, ndizvozvo. Takateerera zviri munzeve, asi nguva dzinonge dzodzoka hadzo, dzotiitira shanje tichifamba kudai. Now unoona kuti kune umwe munhu anototi, "A, zvinoita here naigoko?" Rega ndibva ndakubvunzai kuti, aiwa, inini handiri puti, asi ndinongogarawo hangu ndiinaro fembo iri. Zviri kuita sei ko? Unoziva kuti ndakutaurirai kuti fembo haringogarwe naro. Zvoreva kuti pane mhepo dzauda kuti dzigare dziri pedyo newe. Mhepo dzacho dzakanaka here kana kuti dzakashata? Nekuti kazhinji mbereka hadzitosiyana nechakanaka, hadzitosiyana nematateguru edu. Zvinoda kuti tange zvasutswa nemadzisahwira, voona kuti mhepo yasvika pauri yafambira chinangwa cheiko. Haisi yese mhepo inodzokera chakanaka. Saka kana wagara nefembo iri, uda kushaidza midzimu yei kuti izodii kana usina kuurudzwa nezvaro? Ungoti, "Ndakutongogara naro." Zvinoda marayirwa, nekuti itoripowo mudzimu inotouya yotopanda matare isina chekuita nekubata fembo, isina chekuita nekutombobata kana zvambwa, asi ichitouya ichitopanda matare. Saka panoda kuti unyatsonzwisisa, wonzvera kuti fembo iri ndiri kuribata nechinangwa chakati, kwete kutorera kunakidzwa. Ndosaka muri kuona vazhinji vari kuwira mumatambudziko, minyama inobva yatotanga kutosimuka wesi kudarika panguva usati waziva zvechivanhu izvi. Zvino marayirwa yatowana sei? Tokuwanai kupi, gogo? Inini ndiri muno muguta reHarare. Ndapota vazukuru vangu, handina any Facebook page, kana Facebook kana chii. Ndiona vamwe vazhinji vanoti, "Ndakakuona Facebook, ndakakutumirai mari." Handisirini ini. Ndogara ndichikuudzai kuti pano vanoda kutaura neni vanotoita kundishanyira kumba kwangu panhamba 39 muna Wallis Road, kana kuita kundifonera panhamba dzandinosiya pano semazuva ose, dzinoti 0781 150 770, 0781 150 770, kana kuti 0714 204 235, 0714 204 235. Ndapota vazukuru vangu, handiwanike paFacebook zvachose. Pane vari kunzi vakaisa profile pic, ndobva vaisa nhamba ipapo. Handisirini, vazukuru, musabirwe, handisirini ba. Vanoda kundifonera munotofona ipapo. Aiwa, tinokutendai gogo. Iyo nyaya yekubirwa iyoyi tichada kuzoiti batei, nekuti kune vamwe vanhu vanodzamara vatofunga kuti ndo zviripo, kudai game yekubirana kana kuti kudii. Tichazoda kuiti batei, asi gogo vataura kuti vanowanikwa pana, mati panhamba 39 chii? Wallis Road, Mandara, muHarare chete. Okay, and namba dzavo zvekare 0714 204 235 kana kuti 0781 150 770. Gogo, tinokutendai. Zvakanakai. Kana svondo rinouya tiine chimwe chirongwa chinoda kuti tinge tiinemi, tinoramba tichikudaidzai semazuva ese, tichitsvaga iwo marayirwa iwaya. Ndinokutendai, Samaita. Tinotenda zvikuru, muzorore zvakanaka, Nzou. Right, your number one station is Star FM, sounding good all the time, and tinenge tingoripo kuti tienderere mberi tichidzidzisana pamwe chete nekuzivisana.